Ini ndakatukwa nemwana pamusana pekuti ndakanga ndanyora kanoti ndichiti tarisai muone mvura gore rino hakuna mvura. Vari kukanya zvidhina vese imbomirai kukanya zvidhina. Tiri kuda kutarisira kuti tuwane mvura yekuti zvipfuwo zvedu zvinwe nekudiridza magadheni nokunwa. Zvino mwana akandituka. Achiti kudini? Tsamba yacho ndinayo yaakanyora. Imvura ipaipa naimwe mvura zvibhohoro. Ndauranga kuti akati kudiwa matsamba echiti tibotikuona chaona makore Tsamba yakanzi kunati chiziviso kunati paimwana mvura paho asi paho harisirei hakusi kumapurazi kuno toria usaitire vamwe kutsinya hausi mupostori fesi yakachembera chibhurani rechatiribhuri manje ukatamba nababa Moses unoinda koti kana uchimuona kunge akapusa unosungwa nacho. Chibhurani ipai vanhu mvura nyaya yenyu yaenda kure tiri amatasha toria rina nyaya yakuna dhiye kushamba vaudzei pachangamire yako nyaya yekunyima omuri mvura taurirana nyaya isati yaenda mberi yakuda kuenda pachakonda bhesi polisi mese mukuenda baba Harare mukatamba nawo munonovharirwa zvachose musamuone kunyarara munoenda kujeri atiri boi neraini apeni ukoro kuona komuri akati zii akutetai haana kukuza toria fodya vasungwa ndini savira wenyu ndakuchenjedza hapana chamuri kuziva ukoro kusungwa tipi imwe yacho yakanzi sevanhu siyai vanhu vashaina tiribhoiwe kukutora mvura kubhurani vanhu vese havasati vazvifarira asabhurubhari musakuse hakusi kumapurazi vanhu vese havasi kufara nazvo munokuvara mukateera asabhuru tibhoho hatitongwe nasabhuku komiti chete kwete sabhuku uye nechepo atoria musatonga natiribhoi kuda kuita sabhuku hamuna kudzidza aripo nokudzivanga dzembava raine vana veipazi muwirirano zvakanaka kuna gozvombora yakuda kusvika vanhu kunyima ichera mvura pabhoho hanzi mvura ishoma mvura hamiri pedyo iwota tebho iyi usafarire vanhu tiri boi unosungwa nyaya yekukiya chibhurani ukoro ipaiva mumvura kana mati isvike kuna DCC inosvika kana kwaDA makapiwa mazuva kuti itaurirane hachimhuno itai zvenyu meko natoria amaitasharina saviramu DD wemaboti tombotarisa pazvidhina
kuti mvura panozoitira zvanga vachitora mvura basi pabhoro yokanyisa zvidini vanga vachitora. Ndinongotarisa pakuti vari kutenda here kuti ndivo vakanyora tsamba. Mushure mekunge tavhiringana tatsuurana. Maunzwa mubvunzo wangu. takanyora Kuti vari kutenda here vamagarisa apa kuti ndivo vakanyora tsamba. Saka ndati imimi mavabvunze tibvunzanisei indogotaura zvikonzero. Ndimi here makanyora tsamba. Pamberi pedare remusekuru tsamba Nhasi handisa sekuru wavo. asindi mambo Vapinza mazwi kuti asekuru. mambo naini handisini ndakanyora tsamba maoko angu arifingerprint angu asekuru apo. Inini ndine nzira yangu yandikatora ndakirwa chibhorani ndakatsvaga kuti ndoenda ndokwandikaenda kunopotera Taurire tinzo. ndakauya kuna utsanani anoitisa komiti yechibhorani maworkshop ndokubva handiti shamari wauya kuno kwaita zvakanaka asi munhu anokwanisa kupedza nyaya yako ikomiti yechibhorani unofanira kuti udzokere kukomiti yechibhorani havafaniri kunyima mvura vanofanira kukulimita kana wanga uchitora 2 madram wotora 1 dram ndobva ndasvika kukomiti ndakati ini ndabva kuna Chimedzi andipa zita rake nenhamba dzake ati chagara neni pasi pazvinenge zvanetsa tinomufonera. Komiti yakati zvakanaka. Saka komiti zuva rokutanga randikasvika ndefungidza kuti vanorara vandipedzera nyaya yangu vanga vasina kukwana. Mumwe wacho anga ari kuHarare ndatafuma mangwana havana kukwana futi. Saka komiti yakatora mazuva 3 isati yagadzirisa nyaya yangu ndopakazoonekwa chitsamba ichi chakanyorwa chakaiswa pabhora. Ini ndaifamba nenzira yangu. Saka komiti yakazouya kumba kwanga yati shamari komiti takwa mangwana tikubuda kwaSabhuku kuseni na 7 o'clock ndobva ndaenda kwaSabhuku ndobva ndasangana nekomiti takagara pasi. Komiti yabva yabvunzwa naSabhuku kuti todini yakati no uyu mukomana uyu ndapedzise basa rake ndatori mvura apedzise basa rake. Manje nhasi paita tsamba iripo iri kuratidza kuti yafambirana pamwe chete nenyaya yaukafambira iwewe. Iwe ndiwe wakafambira nyaya yako iye nhasi yazvara tsamba. Mene kuti iwe uri kuti kudii pa? Nzira yandikafamba nayo kwete kutsamba zvinondibatsira zvinotipamvura. Nzira yandikafamba nayo ndendifo Tsamba yakawanikwa iri paiwe iri pachibhorani yakanamidzirwa pachibhorani. nani Amen. Ava vari ndosaka mabvunzwa nomatombo kuti izvo zvinhu zvenyu zviri kuenderana nemashoko ako aye awaendera kupi kuno iyoyo kuti uende kukomiti. Handiti zvekuti kunyimwa kwomvura ndo zviri kutaurika matsamba aya. Saka ava angazvinyorere tsamba yekuzvitukira. Wangu mubvunzo urikuti pamakataudzana naSabhuku makataudzana panani kana kuti maiva Chitsura? patikataudzana naSabhuku hatina inini handifunge kuti ndaifanira kutaudzana nekomiti. Sabhuku aiwa ndipindurai pavakakutsura iSabhuku yes panani akazvinzwa kuti maiva Chitsura? panga pana Chimutasha. Sabhuku. Yes. Chimutasha. Apa pana masabhuku maviri. Yes. Achimutasha komiti vice chairman wechibhora. Ari Sabhuku zvakare. Vanhu vakazova muti mimi vakanyora tsamba ivo vakanga vasipo vakaziva sei kuti mimi matsunga voziva pamba naSabhuku chiti muri 3 kuti vanhu vazonyora tsamba ikanyorwa? Nofunga Oyamba Chimutasha. pakukiwa kwechibhorani munhu anga kuti akasvika pachibhorani awana chakakirwa inini. Ndofunga zvekutaura tsamba muruzvinzwa kuti paumuri mvura chaka chaukirwa inini panga pasingachirike mvura chinga chaukirwa chakakirwa. Chimutasha. Chokutanga Sabhuku kwapiwa kune member yekomiti kaitoona apa vaona chibhoro dambudziko rachanga chako vanhu vasati vanyora tsamba vakabva kuzonditaurira saSabhuku uyezve inini vice chairman wekomiti yebhoro kati shamari chibhoro chiri kunzi chano dambudziko rekureba kuti saka chii zvikati tandafunga kuti vanhu vezvidhina vambomira kuita sekukanya sezvo bhoro rinoona hakuna mvura yakanaya zvakanyanya
ndokuti izvi shuwa ona tine zvipfuyo nemagadheni aiwa zvakanaka agwapi ndokuti aiwa ndichanyora chitsa chaona sekitari wekomiti yebhoro anyore tsamba sechiziso papi vadaro agwapi ndakatsinha ndikati zveshuwa bhoro redu iri rimwe mapaipi akahafudzwa amashoma uyezve patakagadzirwa pana uyu kwabushu anogadzira zviporo akawana imwe paipi yakaboka ndokubva hafura akati kana mazuva ano kana munouya nopaipi ndokudhaizirai matiresi mapaipi enyu taakushotesa ndakugwisa yakadai saka ndokuchiti mapaipi edu hachasverera mvura zvakakwanira saka iye zvinokodzera kuti mumbomisa vanhu vezvidhini ndokumwe ndopakanyorwa tsamba nekomiti yebhoro ichibhaiswa pabhoro tsamba iye takazoona vanhu vavo kuti tsamba yabvarwa mushure mekubvarwa kwetsamba iyeye ndobva tanyarara kuvandudza yakabharwa ndeyekuti notisi yakabva yabvarwa haina kuzikanwa akabvarwa zvadarozvi agwapi vakazoona sevanhu vanochera mvura iri kashoma kusvika vanochera mvura vachiisa kunguruve dzavo vakazoona murume achichera mvura ndopa vakandisheedza vakati anochera heko shuwa tikasvika pane murume uyu agwapi ndobva vati tuma munhu angari pabhoro pamba nevanhu vakatodo vaichera mvura pabhoro ndopa vanoti ndisheedzerei mwana wangu auye pano chokwadi akasheedzwa murume ndobva auye ndobva anzi naye mwana mvura yauri kuchera ndei ndofunga uyu mwana uyu ndopa akatanga kupindurana nababa wake apa vane mashoko akanga vakuchinjana akati baba kwenga inini muruti ndimire kukanya zvidhina vamwe vakambokanya wane zvidhina nobhoro iri ini ndindadii zvanzaiwa mwanangu tiri kuti isusu nguva ino yakadai bhoro ranga ratira ndambudzo rekuti rakurema papa vachipindurana saka mukupindura kwandi pakazoti baba inini ndikuona senge makamaka inini nokuti ndaakuita basa rangu imako kuti ndimire saka ini ndichatsvaga kukupotera ini ndakanzwa seka ndichatsvaga kukupotera kwachangamiri ava vakati aiwa tosangana ikoko saka mushure mekudaro ndopa akazoendawo murume uyu kuna achimedza wacho shuwa aenda kuna chimedza akazoya nefoni nhamba dzachimedza komiti ikabva yakuzoona inini kuti uyu baba wafika ndauya netsamba yekuti anzi komiti garai pasi ndimunoona zvechibhoro sabhugasa anoona zvechibhoro ndikubvata komiti munomu kana tichiita musangano unoitwa kuti chero musangano sabhuku anofanira kuza musangano no ini chataura sabhuku zvino zvatiri kuita ndezvekuti iye uyo akanganzi aenda kushamba wemuridzi wenyaya vanga vasipo ndokuti hatinogona kusangana kana kumanheru zvino manheru acho hatina kuzogona kuti tisangane vamwe vanga vasipo friday yacho ndiya tikauya isusu kuno kubhodhoni kuno hatina kuzokwanisa kuti tisangane saka uyo akazoona senge tagarira nyaya iyo saka hatina kuzogona kusangana mushure mekunge tisati tataura nyaya iyi ndopakazoya tsamba iyi yapo imanje nekunyokutukwa kwavava pano tsamba iyi ndopa vakatizosheedza komiti yedu naye murume ndokupa tikazendoita kupurupura tiko komiti munoona sei tsamba toita sei ndopa takaonesana tikapurupura zvatikapurupura ndokunga futi zviri kumashure chebhuku ratakapurupura nekomiti ndinodzoka kabafyana makambosangana nemazwi okuti bhoro redu rakabviswa imwe simbi pasapa mvura yedu saka yakuita shoma makasangana navo yakatobvisa makatobvisa mukatoziva dambudziko iri asi sabhuku sivandiye anotungamirira musha akaona kuti pakaramba pachitorwa mvura yakawanda yekukanyisa zvidhini pakupedzesera vanhu vanoguma vasisina mvura zvobva zvazobata futi sabhuku nokuti ndiye ari kutungamirira musha saka sabhuku akaita pfungwa dzokuti aiwa vanhu varikukanya zvidhina mbomira but ndikuti tsamba iyi ine chokuita nei kuti munotaudzana zvakanaka nababa venyama vamakachinjana mashoko kana manzwa kutaura kwavo kana kuti kana musina kunyora tsamba makavhurira vavengi basa makapa vavengi basa vamaikurukura navo muchivaonesa ndobva vaona kuti aiwa imi mutori mumashure rega tikugadzirire saizi chaiyo inotenga ndobva magadzirirwa saka tiri kuti inini ndiminomosva zvinoitika ndezvokuti kana manga makateerera pane mukomana anga akapfeka tisheti panapo chikwapa akazurura mombe but yakazenge yavhoswa manje kwaari kuti mombe dzacho dzakashaika
ikatoenda kumapurisa. Zvino pana evidence yotsamba iyi. Tsamba iri kunesa nyaya yekubhohoro. Tsamba iyi yakutotaura iti uchazoona uchaenda kuHarare, uchaenda kumapurisa, uchaenda kupi. Kureva kuti pagurupu renyu imimi pane vanhu vakatogara pasi vachiti ngatinyorei tsamba iyi. Mutaro uyu tiite chimuudza kuti zvauri kuita hazvisiri. Asi ndodaga ndidzokere kuti mati komiti ndiyo inofanira kuti itonge bhohoro. Handiti kana komiti ichisarudzwa nebhohoro, anenge akamirira kuti komiti yesaguri ndiyani? Mandipindura ndisabhuku. Kana muchisabhuku haana basa nozvibhohoro, vanhu vanenge vachitaura kuti kudii. Saka panofungwa pane mitauro inoti manga chena inoparira parire nhema. Ndomukomana wanyora tsamba Ari kuramba kuti ndikutaura kuti ndiwe. isusu tomoti ndii kana nyaya iyi mamboitaura handiti complainant was iye ndiye akanga achiita zvinhu izvi obva waitaura manheru kwobva kwanyorwa tsamba munoti ndeni anyora plus mukomana uyu ndikufungudza kuti haana kungwara daakamirira akazozocomplain after 1 week or 2 weeks vanhu vaingoti vanhu musociety ndo vaita se ndo vaita zvino uyu akamirira mangwana acho chaichai mubvunza kuti dhei raauya kuzopuwa tsamba namukomana upa health inspector handakusangana newe here mukomana ndichia kumeeting yemasabhuku saka akaita nyaya indiani misire mbudzi dzake nhati kuti don't waste time nevanhu vakadaizvo. We want these people kuti varespecte vanhu vanovatungamirira munharaunda. Ava vanhu havarespecte vanhu vari munharaunda. Ndakasangana nayo and the same day iroro ndorabva vafonderwa nevanhu nachimedza. Saka zvinorevei waibva kupi hongo waibva utenge kunootisa madomasi mise mbudzi 3 saina ubve muno muzukuru rimekedza nokutungamirira. Isusu hatidi vanhu vanowesta time nevanhu vasina infact uyu iduzi dare redu novhurwa nani muisirei mbudzi 5 they should respect dare ravo rine risimu idare ravo rine ava ndibaba vaka saka haana respect nesu nenzvimbo yatinotonga nokuti aibva taura kuti ndatoenda kwaDDC musaise nyanga pane zvinhu zvisingatunge. Tinoda kuti vanhu tirambe tiri misei 5 ndinodzira musi wa30 paanouya 30 wakataura ini ndapedza kutaura obva oisa mombe nembudzi sumuka imende kumwe sa30 anoisa mbudzi dzake 5 toda vanhu vanospekta masabhuku